Vakutera ndi Gogo Christine. Uyani ndamaya andangudza kuti sisiyana vakaberekwa kwa Ziweya vanowana Nyati, saka vakamirwa naGogo Christine. Pamusoro wesangano raMwari, ini ndini mai waFeni naye. Kana maimbotiona chinhu chetiri kuita kuti titende, ini ndasumukira kutenda mukwasha murume waDavid, nekuti ndiye azotoakura mutoro wemwana wedu. Kusvikira petiri panapa titori kumba kwaDavid, ndiri kuda kutenda zvikuru kumurume waDavid newabereki wake. Ndiri kuda kutenda ndibatsireiwo nekuti hakuna henyu wabereki wakabereka murume waDavid, ini seine mweya wandizi. Ndinomuziva iye David nekukura kwake mumaoko mangu, asi zvandasumukira ndizvozvo chete. Makaita henyu makatichengetera mwana, makaita henyu makaita henyu makatibechengetera mwana wangu. Hapana angachabvigoni mukoma wacho akambotora David akazozvitongesa kuti mwana uya angandochengetwi nemukoma wake, ini ndiripo. Akatorwa, ndofunga akapedza mwedzi tikazondwa wafona kuti adzoke, tambofonerwa futi kuti tatora kwaMbeko. Zvichibva zvakona achibva ati, ndofunga akataurirana nehanzvadzi yake kuti ungaregerewo here mai wachindochengetwa nemukoma wawo, iwo uripo. Makaita henyu, ndiwo mazwa angu chete, makaita henyu. Aiwa, ndakutenda mbuya. Ndoza zvinonakidza vachikudaidza kuti Gogo Christine. Ndinakutenda Gogo Christine nemazwi avo vachitaura samai vasisifeni. Zvino vanotera ndisekuru Ziweya. Nyati uyai henyu muzotaura mazwi enyu mashomanana. Mashure masekuru chadaidza muripo kwanga, ndiyo chataura chaudza kuti ndiana chataura. Pamusoro sangano rese auya panapa, ini ndiri sekuru wechidiki. Ungaone kudai kunge ndakura, kushaya chekudya, umbowo ndoda kupa shoma ndewekuti muzukuru wangu Feni mukuru kwazvo pendiri. Dzimwe hama dzaifanira kunge dzichipa umbowo hwake dzakapera kuparara dzikatama. Saka ine panapa handingapi umbowo hwekunyepera vanhu, saka handizvikwanisi. Ine ndinoda kuti muzukuru wedu uyu enga aine chipo chemanzwa achitaurwa ichi, asi pendakazotangawo kuti ndada kuti kureiwo, izvozvi ndine 37 years. Right. Saka ndinoda kuti mubabate pa 37 years nemakore manzwa achitaurwa aya, umbowo hwacho hunenge husina chokwadi. Asi ndinoda kuti ushoma, ndinoda kuti muteerere, zvino zvinonakidza kana zvisinganakidzi. Ndinoda kuti muteerere
shuwa wazukuru wangu iwawa wenguwa ine chipo iyeyu petakatanga kuziwanawo kuti ndakubvawo mukukirechi izvo zimani yengadada sekuru ndopota ndichikudzidzisai iye zvinezvo toda kuti wazukuru tese tisipota tichisangana pagore kutera kuti imimi muzive wazukuru wenyu. Saka asi chekutanga tichatanga taitira kwenyu ndokuti tichatanga ungano yacho iyoyo tozototenderera kwese kwese. Ndingati ndo umbowo hwendingape asi pazodimburwa pahwavadimburwa pahwavaita ndufu dzakawanda dzambotaurwa amene mufundisi here kamupasara ndiani wanhu wamagwayawaya okuti hanzi remangwana hanzi ita kuti kana tichiri wapenyu tinozonge tichari izvozvi wakatoronga mapurogiramu iwava ekuti tizoita asi watama wanhu wawandawo watotama ipapa. Saka ndio masoko endingape emuzukuru wangu kuti afambe zvakanaka mapurogiramu aakasiya aronga tichaendera mberi nawo kana tiri wapenyu. Asi pekupedzisira ndoda kuti watungamiri wese kusanganisa ona iwoyo waMC newafundisi wese ndo mazuva angu ekupedzisira ina hazvina kundifadza ndiri kumushawo ndaizomba muzukuru wangu achinzi aendeswa kuchipatara chonge chakumuramba chamudzosa nhasi mangwana taizwa kuti munhu akaenda kuchipatara kare ipo pendakava chikurei pacho aibva aonekwa kana adzoswa kumba mupenyu. Saka tiri kuti watungamiriri wenyika wada kuzoita newaripo wagadzirisa achataura akamirira mukwasha Dr. Nelson Terminus Okwanga. We're now going to invite engineer Dr. Boston Odongo, who is going to speak on behalf of his cousin Dr. Nelson Okwanga, as well as on behalf of the Ugandan community in Zimbabwe. I saw quite a number of them outside. I saw Grace Majonga also outside there. Quite a number from the Ugandan community. So, Engineer Odongo, where are you? You know, he's usually not said, please come over. Yes. Yeah, I was wondering where you were, Engineer, because you are conspicuous. That's Engineer Boston Odongo, who is going to say a few words on behalf of Dr. Okwanga, as well as on behalf of the Ugandan community residing in Zimbabwe. Dr. Odongo. It's a little bit short. We'll adjust it for you. I would like to firstly register special thanks to the Reverend of Catholic Anglican Church of Memory and his choir and the team who made this gathering successful so that we can say farewell to our beloved sister-in-law, Fanny Teresa. Thank you very much, Reverend. I would equally like to thank all of you who devoted your precious time, especially this time when the movement is restricted, and you all sacrificed and came to help us in physical, but in spirit, we will still be together with Fanny Teresa for life. Fanny Teresa was a peacemaker. She has traveled to Uganda
We have advised people in Uganda, they are equally very, very sorrowful on what has happened to her. But there is very little we can do about it because God has made this decision, and none of us who is here can go on his way and stop what has happened. We will just say the life which she has spent up to this time was great enough, because even many people probably don't reach the age which she has managed to reach, because she passed on last week on Wednesday. My sister-in-law, Fanny, was a peace-loving person and spent most of our time making sure that there is peace on earth. Let it be with relatives, let it be with friends, and let it be in ourselves, the son-in-laws, and all this. He was always a champion of making peace. Even probably in our constituency where she was an MP, I'm sure she spent most of her time making peace that side. And she was great, and she was a hero in that. Since time is limited, I would like also to mention that she managed to champion inequality in human beings, especially in politics, Zimbabwe women in politics. She was the pioneer of that. That was a situation which was seeing us see an imbalance as humans in all activities which God has created us to do. But she championed that, and she formed an organization called Zimbabwe Women in Politics, which is something very, very great. Politics was dominated by men. The minister is a man, the vice minister is a man, the permanent secretary is a man, and all this and that. When she came in, she has managed to create equilibrium, and you can see there is now a balance in nature as far as God has created us in this world. Which is something which is very great, and we should not forget her because of that. I'm sure there are some other people who will come in here to highlight more details on that in regards. So I thank you very much for coming in, and we'll say bye-bye to our sister-in-law, Fanny Sirisa. Thank you very much. I'd like to thank Engineer Boston Odongo for those remarks about Sister Fanny. Like I said, we really don't have enough time, so we want just to say a few highlights about what we know regarding our life and times with our sister here, Auntie Fanny. So let's just make our presentations very, very brief and to the point. And for now, I'm going to call upon the young sister, Damshedza Nina Wabo Netai, Nyanyo Jazz Netai, Mozotaura, Masgenyu, Mashomanana, Amdautaura, Ezra Komorenyu, Ungweta Mashomanana, Asindo Zautaniga Anye Uzamu. Kamfori Babajamia, Kamfori Sangana. Yakamira Pan, Bunzo Zagiro. Shamuda Zayo, Amazam, Dakuzanish, or Gatamoma. Angam, very close now. Shaganis. Dakachima, the Dangana, but she just put the Bakachama Waramacho. So Jaman was what my show, Bakambari PP, writer PP was a very sugar. What sugar? Writer look at eyesight. But so Warako Watanga, she was a catastrophe. Mona Juni, Mana Shanet, Jeffin. Akawia, Santo. Agachi, Mama, Comeniato. Dova Nena, Jeffin, Sister Chi. Chinachanda is zero, one was a loss of appetite. Because it's more convey, but I can't was a loss of appetite. Says Neva Baba of the Pichiride, who Danda, for so the Iranda Shika, Randa is on the mind. Don't tell her, but don't accept that Regina Serum support.
ndokadaenda nadani vaenda vaogara kuhospital ndobva vazobuda vachinzi vanani vaogara after a week ndobva defina fonazve zvikanzi mama ngomenya aita maronda yemoni ndobva ndamhanya zvipinda mumakoyo defina chibatsirwa nekuwasha musekiwa vanaenda vandasvika chiisisi zvandaita maronda netsai usange usina kwaona ndoda kuti ndigare nditaure newe vachitangaona maronda ako osvika maronda ndakaona ndikati asisi maronda aya asinamira mushi zvanzi ndo zvandakudetsera kuti uone kuti zvakaita saka todii zvanzaiwa ndira kuita kuchipatara sezvinewo mukwasha nemwana defini vakaronga sisi ndobva vadzokera kubasa asi jera ndapedzisira kuvaona pavazoenda kuhospital vamanye hope yekuti vachararama wai kuti kudaro vakati vane organization yavanga vakatanga vakanditi netsai usati waenda dauti kuita budget yezvinhu zvachaita sei zvezvo zvada kuzoita iwo ndikati ndonyora sei budget handikuiziva sisi zvikanzi budget nongoingonyora mafigures wondiedera since ndisinokuona ndikati its fine nyaya dzakazodzoka dzowanda zvadzo vandakasisi ndakuenda zvikanzi wakuenda ndikati ndakuenda ndobva pandandozodzoka musi wechitatu ndichikunyora ndabva kuchikoro zvanzi its fine panoshandisesa fine but ndisasesa hazvina kuzoenda sokudaro manje ndakazonzwa mana kutifonera indabva kumusi wesati pakunditi komunita zomaisa zviva zvazoita wese zvazoda ndopa ndakazoenda kuchipatara kwacho ndakanoona kuti zvazina kumira zvakanaka but vakazoterapoerapo zvavo ndobva vazoita kunge zvirinani bcause tatakutaura tatakunzwana machitaura zvese ndopa ndazoti last saturday ndopa ndakafonera defini zvakupenda muchipatara bcause ndaivanzopinda mawikends nenye kuti during vaida kudiwa munhu wani ndoda mudziko rake kuchipatara nenye covid defini akati mama pindai ndakamusangana nechipatara nayo ndopa ndapinda ndikakutaura nasisi tikakurukura tikadivataura paipa kuranda kurwara munenge ndarwara chii zvanza manga vati ndichabuda asi ndarwara saka nyaya yakazoita ndeyekuti defini akazopinda sandi ndobazofuna zvamama vasikutaura ndikati chii zvanza ndisuziva manje ndoba ndafona defini akati mama vachadzikunake ndopa ndakazoenda kuzvionerawo ndinava ndaitaura nayo ndinava ndaikunayo zvazvakaoma ende before pavakadischarge kadobva vadzokera same day zvazvazikamira zvakanaka saka patakazonziva vanhu vakupinda vese musi wechitatu ndopandakanokumbira kuchikoro kwandiri ndivandaenda ndaitiko ndichadzokera kuchikoro but nesituation andakana kuchipatara handakwanisa kuzodzokera kuchikoro ndakaswera kuvoindi kusvika zvazvosvika pakuti kupera kwazvo kwazvakaita saka ndokukura kwandoita but ndoda kuti sisi vangu shiwazendoini rari gamba handiri kunyeperai vairwira chavaida ende vaichiona chavaida vaikurudzira vanga vaine rudo vari munhu wezvese hapana munhu wavaisarudza ndoda kutenda vana kwasha sezvamurehwa naamai mama pamusoro ndakudedza nezita mama kristina zvavangotaura vataura kandoda kutenda mukwasha ndikukwasha ndamutenda ane rudo ndakachengetwa sisi vangu ndofunga magushungu ari kuziva kuti takaitwa basa ndoda kutenda defini fought a good fight ramba wakadaro shinga mwanangu ndozvazvinoita kana mai vako tiri pano nemiwo chandoda kupedzisira mashoko yevanasisi netsai ari pano chinetso akari vakafeka ndiri pano nemiwe musazondisiya musazondisiya vanasisi vangu bosre ndiri munhu anda kutaura saka munhu andaitaura naye hapasisina ndiye munhu andaingoti ndikambovaiva kudai ndaitoenda kusisi zvazodai ivo vachindudzwa zvavo saka ndikukumbirawo anasisi vangu musazonditi unetsai munotaura ndotaura sezita rangu but muzondigamuchira sezvazviri vatenda menyu netsai nemazwi avo iwo sisi defina wakwashikotaurwa vanga vambosimuka bavari ipapo tivaoni mwana wasisi feri sisi defini ndo mwana wavo vepano paSt Peters tinomuziva nokuti nguva nenguva vaibhoya vachizopinda nesu pano saka totenda igarai komukwasha ari kupi vari kupi vari panze okay but vatendwa vozotitenderawo nekuhamba neshamwari sekutendwa kwavaita tinokutendai zvikuru kunyanya nechikamu chekupedzisira cherwendo rwafambwa nasisi feni zvino mwana Elaya ngaaswire yake Elaya
pamusoro isanganidweni raMwari, pamusoro ivana mukoma, pamusoro ivana baba. It's not easy kuti mwana simuke ataure more, especially about amai, but maybe it will be easy if it is the other way. Because udoro wa amai hakuna kumunda. Nichatanga nikuerenga a quote from the book of Ecclesiastes. To everything there is a season. There is a season to be born. There is a season for everything. There is a matter under heaven. A time to be born and a time to die. A time to plant and a time to pluck up what is been planted. A time to weep and a time to laugh. A time to dance and a time to keep and a time to cast away. Today amawadiwa takaungana kanaka chikakurenga mabasa amai avaita. It's not easy. Session tanabotaura dokutanga. Tiritese muda kurangarira and to share the joy and the gift of life zvatakaitiwa namai. Fenichirisa was born on the 10th of November, 10th of November 1951. We were born, the two of us, me and my sister, and I'm the last one. It's very hard to say goodbye and to say and to wish you to die. But it's a good start of you will never know about tomorrow, and we never know what is going to happen. We only say good night, but we don't know if we are going to wake up tomorrow and face the daylight. But it is that faith which keeps us going. And I think when you to see what teach because even teacher on our phone but answer to Tim Garden, Tilmaru and Garden Ramari. Like we to fund this on to Tumaban's up and then we told you. One rose, which is the best one. So Marika now out, she always goes for the best. So it's one of the best flower, but it's not the ones that tissue susu. See one by Muda, Jones was a guy to one nation. So let's listen to the pain. And only remembering the good and the life she gave us. I know I take pride to say she was my mother. And at one time I was wondering, because my father passed away when I was a little boy, and I always wonder why he had to leave my mother. I was saying one day I'll ask, but every time when I go for the holidays, I didn't get that courage because I was young until my father passed away. But after he passed away, I take it upon myself. I want to find the reason why exactly. But I didn't have also the courage like she had. But I said to myself, okay, the only way I can do is, whenever I'm with her in the room, I'll imitate my father's structure and I'll imitate my father's voice when I'm talking to him. So I try to pick what exactly, where did she, who was wrong there. But it was that I think one day when we were talking with Amy, it was just after I got married when we were talking, and she had just left in Red Banner, then she's starting with the Auntie Togo. Here, the way she was talking, it was from Red Banner, she was dealing with the children. But now when she went with Auntie Togo now, the way she was talking about empowering women, then I used to, what is this? Then we want to explain now. So during that time, we didn't have to watch news and our teachers were reading my newspaper to know that this is the election time, because all the MPs will line up every evening, coming at the house to ask, we want to in our constituency. She will go there, gather all the ladies, try to mobilize the votes for the MPs. And sometimes I joke around and say, why don't you be an MP on your own? Stop doing this for these ladies. This must do their own thing, because you are the one who's doing everything. So go and be an MP. So the time she was with the whips, then she decided, I think it's high time now. We were right.
I must join politics now. So I asked him, okay, there's 2 horses. There's horse A and horse B. Where are you going now? Saka first one did you know from They no, because these past 10 years I think we've been working with both of them. So but I think we mentioned about 2 from both horses. Like if you ask these ones will tell you, because regularly I always see those ones in the house, and the mom will be talking to them towards elections. So I said, go and ask them now. But they're not going to give you the exact answer because they don't want you in there. They want you to go and work for them. And I was right. She was told if you go for the horse A, you will start in the grassroots and go up the ladder. So I said, this is what they said, not you, grassroots. You've already done everything. Then 2 days later, she told me, no, I'm going to horse B. Yeah, but she was not sure if she would get Harare or... Then that's when she decided, I think I will get the answer if I go to Mkoma Oliver. Then she tried to Matsika. But I was skeptical because knowing Sekuru, where she put his money on the horses. So I was not sure with this. Sorry, So anyway, it is their 2 brother and sister. They went, they talk. When she came back, said, okay, I had all the answers I need. I'm going for it. Then Mr. T posted to Tare. So all this was there and we could see. And Shona Chawunga Chakata so she fought her race. She ran her race. It's now, she's just waiting to get her medal. So it is through these players, Father Langwa, she actually to another competition. Tiwa Batsiri, it's a second with Wakumaya, Wawani gold medal, Yaw. Look, please, Tunangotenda, especially who ashitaro position kwasha pakatora mai pakunogara nawo, and the moment akangosvika kwameka kwangotanga, everything just went. So the patient he had and my sister never school. I think the other ones are more, I don't know about Shika, but Sharon will mention your name also. Thank you so much. Ukoma Chris and Lukangan, thank you so much. You have been there. Even I was very far away. Mama Wanongopi, I was that love because he was surrounded with those ones who love him. Thank you so much, Mkom, for taking the leading role. Thank you. I want to tell you one, Elia, neighbors Rake, Atipa. To tell you, Ngoma Chris Munga is Ngoma Chris Watawazi, Ngoma Mira, Ngoma Chris Katiera, Director of Education, Muluru Harare, Sakno Tenda, Ngoma Chris, in the Basarao, Lokosha Dai, Kutunga Schools of Harare, as well one Ngoma Shakari, Yaguti Vangi Vachi, family Shamai, Sakura Tenda School. Panama was Ushika, Panama Batiraba, do rector of St. Paul's, Highfield, Church Kwedu, what is a 2 fathers when I should Panama, Babatiraba, St. Paul's, Highfield. That was a charity. Vaimo, I can't say that. I saw it was cold. Therefore, in God's way. I don't put a money for what's happening. I say, God. Hey, therefore, it's no more about what's happening. They go back to Saga, but I call the sin, no one cancel when she went therefore in God's way. Pamena MP, in the Mamma Tona, Zukari, Tona, Pinamote, Gray, Rotten Locoti, Machita say, Machizada, Joanna Mamudi, Honorable Joanna Mamudi. Very honorable. Very Nakawa uzalwe kuoneka MP mukataza kuisa bridge matone pampanguka mujagara muri mutapo chona izwa kuti saka ndiye honorable Joanna Mamumbe vanhu va MP venzvimbo ineyi tinofara kuva navanhu fungoti pane vamwe vandasiya vanorevekedzwa saka tifambira ne program sotaura ndaita takafanira kuita
kuGlen Forest na 2 o'clock kwezve panapa payadyiwa chikafu saka vakutera veseka tokumbira kuti mungoita pa 1 minute nokuti chazopa zvekare mukana kumapoliticians chavakumbirisa chaizvo zvekare kuti nguva ipfupi asi vangotauro kwechinguva chipfupi saka Sera muzukuru Sera mwana waStephanie chataurawo mazuva mashomanana uyo haanetse kana kumubvisa pamicrophone kana anyautaurisa saka muzukuru Sera ndiachataura achateerwa nemurora maichapu motoswera pedyo moyozogara pamacheya ari panapa sawira gogo chimbetete kunge muri pedyo zvekare mese ndikupai ma 1 minute ndiko makataura kumbadai Sorry, esibathungamile ngale muntu. Yini ndini Sera kulo wasispen ndindayigara nawo for long kuba bachiri kuchireti bakure bana tiri kamwana kadiki kusvika loro ndinavo mbuya vakarwara for long ende vakavavhura organization yavo vachindiudza zvese zvaiitika vaindiudza even for politics zvese zvaiitika vaindiudza even musi wamaiti vakachema vakauya kumba futi vakaramba vachichema honorable advocate nausamuchamisa makazvitaura vakauya kumba vakachema futi I was there always to comfort her kuti gogo zvinoita. There comes when she was serious vasisakwanisa kuramba vachifambira organization yavo ndikavati gogo sezvo now muna completely blind, give me the papers, I can fight kuti zvinhu zvenyu zviite. Ende ndakafighta zveshuwa. Dzimwe nguva ndairara kuma3. I would want to thank my husband who was very supportive. Ndakaita rana wavo, ndakaita makumba avo, ndakaita maziso avo ndiya vangu. Organization yakaregistrwa and she was happy. I think by that time everyone vakaona kuti pamakavaona vaitonge vaita zviri nani because she was happy kuti muzukuru wangu vaita zvandandichida kuti organization ive successful. Mama venyanya kuenda kuhospital indairana ndaimhanyirawo zveorganization kuti iite. Ndakanga ndava kutolida maboard members avo and after ndawana certificate I told the board members kuti ndozvaitika ndikanoudza gogo as well. Vandazovaudza kuti board members per group that I was suggesting kuti tiite launch our company on the 10th of November. It will be a surprise for Nagogo. As long as she's there, vakagara parute vachingonzwa kuti vanhu varipo and ndakaitika iri a surprise, also celebrating her birthday. But sezvo mama variwo vainyanya kufamba, I would just ask mama kuti maswera sei, gogo vaswera sei. Ndaiudzwa mapresina mama. So on Monday, on Tuesday in fact, mama vandifonera vati enda unotora gogo vako kuhospital varikufanira kubuda nhasi. Tikati okay mama, ndoenda. Tikaenda sezvo ndainyanya kuita mapepa yavo kuhospital. Ndakaenda ndikaswera kuhospital. Vachingoti tichikuda kuita mabill what not. A lot. Ambulance yakazoya around 4. Tikaenda kumba ndikanwasiya. Tikati gogo ndakuenda. I would want to take advantage of user ambulance inondisiya kumba kwangu. Tikanzimira ndikuda kutenga. Tikati gogo, you can just tent by nevanhu veambulance. You know, I can't carry you. Ndakaita operation 2018. Official, you know, but yeah, I understand that kuti une problem insana muzukuru, but ndoda kuti undione ndichiteneswa, ndoda kutarisa uku. Ndikati okay gogo ndakamira, please vatene vakatenwa. Vandati gogo ndakuenda, zvikanzi wapenda muzukuru. She just smiled. Thank you very much. Thank you for everything. Those are like gogo. If you do something nice, if you make her happy, she was just like that. The Pasina 2 hours.
mama wandifonera uye vakuvarwarisa ndikatoke mama ndakutomhanya kuhospital ndakufonera ambulance iri kuyazokutorai tikazobva kuhospital ikoko kuma-am ini nokuni kwandaimhanyira musi waWednesday zveorganization mama vakaenda Friday vakaenda Thursday vakaenda Friday vakaenda musi weTuesday pazvakaitiko tezvarangu vakaitwa problem vakaitwa accident vari kuhange so I go and see my father-in-law kuAvonton vandichinofonera mama uchikoko vari sei vari nani Saturday vaita vanhu vatakadzika mama vakatoyozonoti zvarangu vachita it's not nice serazvo mamira musha Sunday ndakavafonera vakandikata and ndakabva ndasitwa busy with the stuff yandaita Monday I called them mama koko vari sei and it was like koko wako achataura she's not moving she's not even blinking her eyes. I cried. So Tuesday ndati mama kana pane munhu angakabuka ndozvandawanzoita kana pane munhu angakabuka kuuya kuzona gogo tell that person kuti aregete I'm going and ndoda kutenda Mwari my granny was there when I was born hospital and I want to thank God because I was there on her last day and I spent a lot of time now ndichiva massager and it was just making sound if I talk. Ndoda kutenda Mwari for that. Ndoda kutenda Sera mzukuru mumazuva ake emashomanana totaidza maita muneyo mashomanana nguva yafamba ndoda 2 o'clock tapedza kudya panapa tapana kunge tagreen forest iye zvinodza kuti ta10 to 1 saka nguva yedu yafamba. Pamusori baba, pamusori sakadzvinira Mwari. Ndingoda kupa mbiri yekutenda natete. Varoora vakachisa muri kwero. Muri kubatikanawo zvandiri kuita here. Inini ndiri kurwadziwa tarasikirwa nemurungu wedu. Ende handizivi kuti tichaita sei. Pataiti patinenge tasangana zviya zviya. Haubvipo pana tete Feni usina kupinda muleseni. Haubvi usina chawakabata chawadzidziswa cheupenyu. Ndiri mwana mudiki kuna tete Feni, ndiri muroora, ndiri mwana mudiki zvokuti bati ndokunga mungani mutineserewo vazhinji vedu mukati mudzimba dzakasimbiswa natete Feni. Ndo tete Feni fambai zvakanaka. Saka ndo example yedu ndo inonzi best practice yekutaura panapa sotaura kwaita maitano saka ndakuda example dzangu maichibetete ndozaka kutaura kukwengani basi ndasunondinongo kumbira kuti wakutauro mazimoshimani ndoda kutenda mufundisi wangu kuti matipira rukudzo rwese kune vanoremekedzwa zvatiri kungomhanyiswa zvamuri kuona my brother ari unfair. Inini nditi ndinogona kuimbura zvamudondwani. Ndinoda kuti ndikutaurirei kuti saka ndati wadzidzei mukufamba nokuti vazhinji manga muchirondedzera zvekurwara zvei hamucharondedzeri izvozvo. Ndinoda kubvunza kuti chamakadzidzawo kufanga natete tairacho tete honorable isarasikirwa semhuri zvikuru. Kamuzukuru kangu kakomana kaivazira vaiuya kumba nevazukuru vavo vana vadefini saka amafriends. Saka ndakamusanangurira kuti anzwisise kuti tete havasisiko. Akapindura akati ndinoda kuenda kumafriends angu kuratidza kuti aiziva connection yemafriends natete honorable. Taingova titete honorable. Kwakazvarwa mwana kumba kwedu tete vakati ndivo honorable. Saka kumba kwedu kuna honorable. Vese vaya vanoremekedza mahonorable mochiuya kumba kwedu muchizovaremekedza varipo. Muroora wangu iye mai vahonorable akaitwa empowered natete nokuti munhu akanga achigara achibvunza saka murikuitei, saka muroora ari kuitei. Muroora akati ndiri kuda zvekubheka
aikurudzirwa zvikuru kuti aite bhekari kusvikira arejista bhekari rake atori nebhekari anobheka. Teterai vane rudo rwakanga rusingasarudzi. Ini ndakaita rudo rakanaka, ndinotenda Mwari. Vanoda manotsi mouya kwandiri ndokupai zvandakadzidziswa zvichireva kuti ndiniwo ndakuzokuyempawai pakadini, because ini ndakatoempaiwa zviri kutaurwa nemusukuru izvo zveorganization. Handindaiva muvheti wezvese, ndichitaurirwa zvese tichironga tiripo, tinozvitenda izvozvo. Ndinodazve kuti ndikuzivisei nyaya yekuti vaiva munhu akanga achipa zvine kupa kuno mufaro. Mufundisi vataura zvimwe, pane bhana riri pakona iro rakanzi youth. Bhana iroro ndo vakagadzirisa zvakare. Pane rimwe raida kugadzirwa zvera ndakandaudzwa kuti ndachida kuita remothers union, hazvina kuzoita saizvozvo. Asi honai kupa kwakadaro kuhausebook kwatakanga tiri kwaingoti kukangotaurwa zvinhu kuti chirodiwa chakati, wanzwa monditi kwakadi kundizivisa ndandisina kuzviona kuti mugurupu mataurwa. Saka pane muhwezva wataurwa namufundisi, kusiya muhwezva wezvinhu zvinobatika zvinoonekwa. Ini ndini ndinawo muhwezva wese vanoda kuziva mouya ndichikutaurirai, inonzi trade. Aiwa, regai ndichienda anzadzamira pano, hazvingandinakiri, maita henyu. Tinotenda kuchibetete nemazuva mashomanana avasi munhu ari nyore kubvisa mamaikrofoni, asi ndasino zvandire kupera chaizvo ndira kuvatenda vanzvadzi vangu. Zvino maorganization kwangouya kutizokuonai and acknowledge you, saka musazotaura zvakawanda. Sakile weyako wakamirira kupsu women in politics support unit. Sakile uchiripo? Sakile Sifelani Ngoma. Makadini sangano vanondiziva munoziva kuti ndinotaura very fast, saka ndakudingira kuva ndisokataura zvandichataura ndiri kutaura very fast. Ndichataura ndichishandisa all 3 languages out of 16. You know you are really famous when you are now just called by one word. Sisi Feni was not Sisi Feni, she was Sis Feni. One word. She was born in 1951, before the UZ was founded in 52. She was born before the Rhodesian Stock Exchange was established. She was born before the Federation of Rhodesia in Nyasaland. She was born before. And she started doing her work as a girl guide. And those of us who are in girl guides, we all know, be prepared. It's our motto. Be prepared. It's our motto. She went into IWCA, guided there by her girl guide work, became the president of the Manicaland Tiwai Teens Association. After that, she left and became a temporary teacher, but teaching clearly was not temporary. She became a teacher of governance, a teacher of democracy, a teacher of political organizing, and a teacher of leadership, with women at the center. When she moved to the Federation of African Women's Clubs, what we now know as AWC, umama wafundisa ukuthi abantu bazaphila njani. And she did it at a practical level, she did it at a policy level, and she did it at an economic level. She was an organizer par excellence, Sis Feni. She brought those skills to Zurisen, where after a period of time she moved to Witsu through the linkage program. And there she began to divine for us. She sharpened it and she introduced new language. She's the one who brought language 50-50 Batafra. It was before SADC gender protocol. It was before the constitution. It was before the laws of Zimbabwe. This is Fena. She sharpened her quiet feminism. She sharpened her quiet feminism. Helped us to create new language. She introduced Barara to push. Women must push. You must push kuti mubate zvamusingazivi kuti zvingawanikwa zviripo. You must push kuti muwanikwe kodzero dzenyu mudzibate mumaoko mugodzienjoya. Kwete kuti muve nekodzero but kuti muenjoye kodzero dzenyu. You must push kuti nyika yenyu igoita nyika yakugara. You must push kuti chero pamba pako zvinhu zvako zvirongeke uye mudzimai akarongeka. That was Sis Feni. Saka nhasi ndava kudzingwa papodium.
Let us continue to push. When we are facing poor quality results, choose what it is come better half year 50-50. Ticharamba tichingo pusha. Kana tiri pa ground, ticharamba tichingo pusha. Kana takuina zvatinoita ticharamba tichipusha nekuti sisipeni dzidziso yawo. Yange yekuti tinopusha pakara zvaita zvatiri kuda. Thank you so much. Thank you to Sakile Sitelani Ngoma from the Women in Politics Support Unit. Ndio succession yakanakai vakasira vechidika na Sakila. Zimbabwe Women's Resource Center Network ne NRA ne Mothers Union ivaimango ya pamochete. Women's Resource Center Network NRA ne Mothers Union chingotedza nepiro. Church, Mary Park, Neighboring Harare. Tinokutendai for observing the COVID set standards and rules. Ini ndini chairman and founder we National Reclamation Assembly. Tete Felichirisa Mangwenya was the deputy chairman to NRA family. We invited here to NRA simply for one reason. I realize that Tete Chirisa is the doyen of women emancipation and empowerment. And the issues as NRA, we are a youthful outfit. The first deputy chairman, Anunzi Messi Chakatra, the president or former president where Junior Chamber International Harare and Zimbabwe chapter. Messi alipo auya leader Koronya walipo saka Messi ali youthful saizo takaona kuti isusu taida kuti tibatsiwe on the pillars of emancipation takanangana nemadzimai saka Tete Chirisa vakatiitira bhoro yakakura yatavanozana tichitanga seNRA takatanga chinzi the 5 million vote effect taitanzwa zeki chititaura kuti muZimbabwe mune 5 million voters. Saka isusu takati God given Mwari achitinzwa ise maZimbabwe dzisatakura kudai dai tawana servant leadership tadeliver from the wretchedness, from the bottomless pit. Inini teacher by profession ndabva kuti kuna wakuru wangu education ndinozoti vanhu vese muzobude mutarise bhutu dzangu muzoone zvadzakaita the impact. Honestly, this is myself. Ndakataura na permanent secretary wakutete Masango na minister wakanga achirwa nyanyosi ari masema minister angu education vauya pa John Kawa ndikati ndiri teacher anorarama neurema asi makandipa bullet kuti muchikoro imomo. I'm a teacher kana makanzwa the bullet story yakaitika paDongwe secondary school ndini the founder we National Reclamation Assembly ndaida kurairwe pachikoro pangu na God anonzi Maombe. And yet master wangu inini ndine ma-issues handida kutaura zvakawanda because iri kumaoko emapurisa ende mapurisa handisiona vachiitirawo basa saka I got so much disquietness in me. Saka we are telling you to refine Zimbabwe now kwatsvuka mutomato kana sezvakaita red ndichada kutaurisa servant president Advocate Nelson Chamisa we are God given musatye Mwari anokutungamirirai love Zimbabwe. Ndakaita telephone call na president Chamisa akanga ari munyina wangu because iye mwana kwandiri inini ndandimesara siyana lemojongwe job scholar tapadzwa musekiwa ini ndiri gwesu ndindega teacher achikufamba nemapatapata ndakatobva mudumba munetsoka sorry na trip transport ndichikwira mubhazi ngashati ndipana ndakadzana newarren park ndiri teacher saka tikuti isusu let's reclaim our lost lives but church thank you for observing the COVID set standards nezuro ndakaita speech watsuka mutomato mari komborera Zimbabwe hatichachi but the teacher struggle is real and true. Thank you. The Mothers Union vari pano mainda wano vari pano vewisma chibva mauya wana just recognize you kuti muri pano hamuchataura zvakareba saka vewisma vehouse group
Church of the North yakupedzisira negrassroots empowerment initiative organization muyaimese tingokuonai hamuchataura zvakawanda nokuti nguva yedu yafamba yekuti tikwanise kudya nekuenda kugreen forest saka vese vandakaita muyai tingokurecognize you say something zvepapostcards wamhaungopfura pamusoro MC pamusoro yevafundisi pamusoro vese vanoremekezwa ini ndakamira ruwadzano rweMothers Union rwepaSt Peters tinoti tarasikirwa zvikuru nahonorable vakanga vari munhu akazvimiripisa vakanga vari munhu ane rudo munhu aisapota zvese zvaitwa neruwadzano kunyange vari kupa vakarwara she was always there for ruwadzano saka tinongoti honorable vazorore murugare maichengetedza kumba kwangu kuna honorable pavakauya kuzoita makorokoto vakati kune mwana wangu tana honorable MP ukure uite MP masvita henyu tenda mai magaya nezvinongwa kuya vewisma pamusoro isangano zvedu rakasanzwa naMwari ini ndakamirira wisma yepano yepaSt Peters tarasikirwa zvikuru nasisifeni sisifeni munhu airayira ende munhu aikurudzira munhu anga aine rudo tiri kuchema vewisma kuti tichamuona kupi munhu akaita sasisifeni tiri pawisma ipapo toda kutenda vediocese maisondo chairman wedu wediocese ati auyawo kuzochema nesu ana maisondo nana sekretari avo vakasimukapo vaiya kuzochema nesu vatibatsirawo toda kuti Mwari sisifeni vafambe zvakanaka tatenda zvikuru maibwanya vakamirira wisma iye zvino muzvavinyamweda coastal hills house group pamusoro vatikuta vese ili ndangotenda nenguva yatakaunayo natetechirisa vanga vari mama vangu ende munhu anga asinganetse kushanda naye muhouse group sezvangotaurwa kuti maiti mukangoti zvakati vaikuedza voti mari yangu iyi kana tichakati changu ichi munhu anga asingakwanise zimwe nguva yekuuya kumahouse group kumameetings atinoita saka asi still saiye ndo heri kwavo nokuti tasingataisiya kuti havasi kukwanisa kufamba vaibva vachema kuti vedu vemunoramba muchindivinga asi nandiuye sei yataiva ndozvatakamirira ndo basa redu iroro ini ndakazvimirira ndabva kukotsiyo ndine 2 pesi dzangu dzebhutsu dzandinadzo mukazondiona ndakapfeka dzeredhi so handadzimwe bhutsu dzeredhi ndivo vakandipa saka ndinoti mama zororai murugari vakamoto vari pano here vakamoto ndimute ndovakamira sangano rerambotaurwa nasera rakaumbwa natetefeni mukristu sanete namata urende regai ndiitende ndofunga ndichiti mukristu sanete today tinongorindira basa rakabatwa namachirisa mugrassroots empowerment. I am a board member of grassroots and this is an organ. It's very hard for us to lose a visionary and a founding member who was also our board chairperson, and many have been asking us for organization organization was women and young people empowerment. So we are very depressed and what it's about zvakafanana graduate waenda kuchikoro 4 years when you are about to graduate over wafa baba mavaka imba yenyu maundonoipinda mubva mafa mutatu maugadzirira zvese makuda kuti aiwa nguva yakwana then we lose you. This is about this is the same story with grassroots. We were supposed to launch the organization on the 10th of November on his birthday. So it's so depressing for us to lose it at this time. But it's not in that shepherd Sayo Basa. Thank you so much. I think in our last board meeting, she gave us Sarah. She had a reason why she gave us Sarah. We hope Madam Basiri Basa shepherd Sajaganaka. And shepherd son, not I see you, or when the time comes, I'll be at your door. Kutiko Petsa Basai. Thank you so much. pamusoro isangano dzvene rakasarudzwa naMwari ini nangu nasiri paprogramu asi ndaremerwa kuti tiende takadaro maichirisa taina matana St. Luke's mufakosi vari musection 9 ndinodayira kuti vazhinji vekumufakose vanoziva kuti
section yedu yakanga iri mhando yepamusoro-soro, maharvest, mathanksgiving. Part of it was part of from this woman. Saka ndinongoda ngosukumukira kutenda kuti Mwari wanzwira tsitsi, Mwari wafambe nawo murwendo rwawo. NdiJesu Kristu tenzi wedu. Awakunotenda vese vataurirwa weya kuno iye zvino nguva yasara takuibva kusangano raipindwa naSisifeni reMDC Alliance. Saka chakuvira Lavmo Chinoputsa anova Deputy Secretary weInternational Relations weMDC Alliance ndianodeputiza Great Sato ayo ari apo. Saka Lavmo we're giving you what 6 minutes. No, we want to give you 15 minutes. We live in the African Olympics. We're giving you a very little time to tap in about rainforest. Saka vanhu vangobatanidza zvese in 6 minutes. Mayor pamwe naadvocate pamwe nevamwe vachataura in 6 minutes, please. Notenda mukoma maso. Pamusoro vakuru vezvemweya vari pano, pamusoro yaSisifeni, pamusoro yemutungamiri wese weMDC. Hatinoda kupedza nguva tiri pano. Tautenda mukoma John nekuti panguva shoma chatira kuti tibate kana tatadza munotiregerera. Chekutanga handinoda kupedza nguva yenyu ndasimukira pano kuti ndinge ndichichaira chirongwa ndingakwanisa kutaura pamusoro paSisifeni. Ndichakumbira vakawanda mundiregerera, asi ndichamboita kuti musunge muri mamuri nekuda kwenguva yedu, asi ndichaedza kuti protocol yedu ndapiwa zvakare signal. Because kana kwedu kana vapiwa signal unoita saizvozvo. Saka ndapiwa signal yekuti vamwe vese tichatiregerera kuti takutadza kuzokusungudzai, asi ndoda kuacknowledge kuti pano tine utungamiriri hwese kubva kuna kansela ward 16, tina MP zvakare pano vemuno Harare West vanova ivo Sisi Johanna vanga ndichida kuti ndipe mukana, asi nekuda kwenguva ndichapfuura ipapo. Kuleadership yeNational Executive kwakanga kuchigara Sisifeni, ndaona vana baba Baskito vari pano, ndiri kuona vana mai Tome vari pano, ndiri kuona vana mai Ngwenya vari pano vanobata vari kumadzimai. Tinoda kugamuchirai. Pane dare redu guru reStanding Committee riri pano, tina Sisi Gladys vanova ivo mukuru wangu kuInternational Relations, tina mai Timvias andiri kuona Deputy Treasurer General wedu webato, tina zvakare Deputy Secretary General wedu baba Chimini vaiva chairman waSisifeni kumanika youth. Tina zvakare meya vedu vari pano, vari Deputy Secretary wedu welocal government, baba vamafume vari pano. Ndichakumbira baba vamafume munguya pano zvema2nd state chete musangane nevana vedu. Tinokutendai masikati sangano dzenderamwari, masikati guta rarasikirwa zvikuru, asi nekuda kwenguva handichatauri zvakawanda. Ndiri ketendereza isusu tine vakuru kupati kwedu ndo vandicharegera vachizouya vachizotaura. Ndoziva zvavo vari kundipa ziso, vanga vati inini nditaure asi ndataiwa hazvigoni. Muti mukuru kana iripo, miti midiki haitauri naika. Asi isusu seguta tarasikirwa. Zvatichaita ndezvekudaiwo tine zvizhinji zvatinokwanisa kupa mazita. Tine zvikoro zvinonzi Budiriro 1 kusvika Budiriro 7. Tine zvikoro zvinonzi Kufakosi 1 kusvika Kufakosi 7, Glenview 1. Setisina mazita. Mazita emagamba akaita sewawo. Tine marodhi mazhinji asina mazita. Process yekukumbira mazita kuCity Council iprocess nyore. Saka nemvumo kana Advocate President Nelson Chamisa vativhumidza, isusu seCity Council tichaona zvakafanira kuti titsvage chikoro kana mugwagwa watichanema kuti Sisifeni. Tadaro nokuti munhu akabetsera vese vekuMDC madzimai, vese vekuzanu-PF madzimai. Handifungi pane mudzimai angamira mumugwagwa wekuti tipe mazita akadai so kumagamba edu. Naizvozvo ndinotenda nebasa ravakaita, izvi ndizvo zvatichaita sevaridzi veguta, sevakuru veguta. Ndinokutendai. Pachinano changu ndichati vesekitari vedu vatibetsere kudana president vedu. Chekuti vanhu vachifamba naSisifeni mune zvevatongerwo venyika vangouya. Ndakutendai, ndoda kutora mukana uno zvakare kuti ndikusumudzirei Dhavhita wedu watakapiwa kune zvematongerwo enyika, ndikusumudzirei murume mari yatakapiwa yekuti tivandudze nyika ino, tigadzirise nyika, zvinhu zvifambe zvakanaka, tipinde makereke tichifara. Baba
vanotitungamirira kuMTC Alliance vari baba vakafamba zvako zvikuru naSisifeni vachamisa president Advocate Nelson Chamisa. Ndinotoya kutore mukana uno kutaure nemhuri yeMemberei uye nemhuri yaSisifeni. Pamusoro sangano dzende raMwari ndakakumbira vamafume kuti tichaurayisa baba eguta kuti shoko rifambe riende mberi muchimirira musangano wese, asi ndaona kuti musikanzwa uripo nokuti nguva kana yanzira vamasuku hapachina. Handidi kudzorwa zvekumotilande commission vamakambondikoka kuya, saka hatina nguva. Indakangoti ngachingoti gava ndachinda kunotya, asiwo ndisataura ndichipa mashoko ekuremekedza gamba tetatadza pamberi paMwari, nokuti chiitiko chakadaro chinotendedzwa. Kudya kungatouya pamashure, asi tazadzikisa chiitiko ichi munyika yomweya. Saka ndinotenda baba vaMagaya neshoko ramaparidza mufundisi. Ndambofunga kuti ndakobva kwandinopindira chechi ndouya pano. Maparidziro amaita ndayatozwa kuti zveshuwa ishoko rokuenda kudenga, rekuti munhu haufani kungorarama njee, kunyanya isu vepolitics. Unonzwa ndinei chiti 2023 ndiri kuda kunodya nini, 2030 ndei ndiripo, wauziva ndandikude kuuya. Akabatokutengai neshoko ramaparidza randibata, munhu ungonoshinwa neshoko zvakasiyana. Ini ratibata richienda waikoko kune vamire ndine nyaya navo nemararamiro atinoita. Haleluya, ndakutenda St. Peter's Anglican Church. Kwaya maindiro ayo matozoshamisa pati papasina practice, nokuti ini taningwenda ndichiti vanopractice zvakawanda. Ndava 142 maindiro ayaitwa ndozivanga hapana, ndingatokata kutaura kwangu mungondinoera 142 tipe kuremekedza kugamba, kuitira kuti tizive kuna Mwari kudenga vanoita zvose, nekuti tinogona kunakirwa nekutaura tese tinobvunzwa kuti muri panyika makaitei nenyaya yebasa rangu nenyaya yezvirangu. Saka ndinokumbirisa baba vaMagaya, ndakutora chigaro kungokumbira kupurikidza nemi baba zvomweya nababa vagwese, ndachikumbira kuti kana tikangopuwa 142 imwe zvingatitira zvakanaka. Ndobva ndapedzisa muva Mwari. Munotitendezera masuku. Chechi baba masuku mubasa ratinoshanda tikasava nevarindiri vomweya zvikatibata nyika inopinda pakaoma. Saka vafundisi motobata basa nokuti kazhinji vese vanobatwa nemadhimoni vakumatongerwo enyika vane chechi dzavanadzo, vane vafundisi vavanavo, asi kuti vanenge vachipumhuka kutiza vafundisi vavo voita maitiro avo. VaMugabe vanga vane katolike, vaTsvangirai vanga vane Hwisiri,
umwe wangu aripo yandisandaza kuti yake ndei asune yakewo ini ndine yanguwo nokuti handitori hangu nerejista yemachechi evanhu saka tinotenda kuti vafundisi basa ramunotibatira nyaya yematongerwo enyika rakatikoshera ndandipataure ipapo nokuti nyika kuti ive nerugare ndokunge vafundisi vachibata basa ravo. Ndinodayira kushoko raMwari kuna Isaya kunotaurwa kunzi zvikara zvesango uyai muparadze Israeri nokuti imbwa dzinofanira kunge dzichikukura hadzisi kuhukura dzakanyarara nokuti vafundisi ndo vanofanira kunge vachigundusira zvikara zvesango munyaya dzematongerwo enyika kuti basa redu rifambe. Ndauya nehama dzandinazo pano, baba vaChimini ndovanga vari chiambe ndatifanira chasumuka sine time tatiregai timboti gwi mungoonekwa vaChimini secretary general deputy wedu vauyawo pano vachibata basa nevamwe vatungamiri vandinawo national executive vatichakusimudzii kuita maitiro edu netime. Vamasuku is very strict on time asi tokutendai nekuuya kuzochema negamba redu all the protocol tinoiremekedza leadership yedu up to the last level. Nzimayo anga ari unified ndokutorwadziwa kuti panapa hatina parliament yose taifanira kunge tine parliament ZANU-PF MDC because vakaisa modzi muna MP wechidzimai wese wamunoona ari muparliament necontribution. Vanasakira mangoona kuti vari kufamba mugwara iroro but munhu akatanga nenyaya mudzimai kuti nyika yedu iri too polarized. Tinovavana nenyaya dzematongerwo enyika tisingazive kuti zvinopfuura izvozvi pari kutaura kudai vatsvangirai havasiri pano, vaMugabe havasiri pano, but zvikara zvakatatsurana. Ndongeti zvinova nemore time for dialogue because vari vese vachifirwa kumwana takaitekanyika. Hatidi tsika iyoyo kuti vanhu tinokonana panyika totadza kuonesana gwara rokuti nyika yaende mberi. This is what she represented. She was not partisan in her approach, she united people. Angasina ZANU, angasina MDC. Though I believe her more in the light, ratinomiririra isu. But angasina iti zvemapato, aibatanidza angarichengawo semubatanidzi anoita kuti nyika yaende mberi. We salute her for being a unifier. We salute her for capacity building. Kumadzimai ma-MPs. We salute her even the quality of debate. Panandichiri MP. Indaenda kunoona nemukomana avapo ari president. Ndinendi mukuru wekupikisa. Iye ari mukuru wekuhurumende achitedzera vaMugabe. Ndaenda kutinda tinotinda zvipakira zvematsenganzungu. Ivo ndo aizosunga kuti manyanya achipakira zviwanzwi. Votaura zvinovaka saamai. She had a motherly vaivaka. Ndandikutaura handisi kutaura vamasuku because ndoda kuti nditi wafanaka. Mabasa avo anovatevera. She was a true unifier. Zvataurwa nasekuru kuti vakauya kwamatsika vachiti toita sei zvinhu zvofamba sei ichokwadi. Isu takati sisifeni necontribution yavo. Isu we believe politics is about your contribution kunyika. It's not about nyaya kuti oda kuva chii chete. It's about what you want to do for your people. She had a lot of quality. She had a lot of contribution. She helped us to develop a gender policy. Ndosaka mchiona pamasuku gezvino. I have more women leaders around me. Kubva kumaspokesperson, international relations. Ndakatopingudzwa nabva kumasvingo ndasingazvizive kuti kunoita mukari yakafanana. Kumasvingo ndaingoti baba mtungamirai, maiteerai. Asi ndakazodza kuti baba pasaiti, mai pasaiti. Ndokumufambe mchidhonza nyika kuti iende mberi. Ndinokutenda isisifeni necontribution yakadai. Ndemusirimi makatidzidzisa kuti an engendered organization is an endangered organization. Takazvidzidza izvo kuti chiorganization chisina kuremekedza madzimai haaendi mberi musangano uyo. Kana nyika yakadaro haiende mberi. Saka tinotenda nebasa rakaitwa nasisifeni. She was a powerful source. Akasiya legacy yokubatanidza vanhu. Legacy yokuenda mberi. As you can see, she was a woman of faith, a woman of excellence. A Proverbs 30, one woman. Mudzimai wokuti unoti kuchidai unoona kuti apa ndipo pane mudzimai. Tinotenda basa ravakatisira. I would have said much more,
but handigoni because legacy yavakasiya ndo yatinoremekedza. Tine urombo kuti vasiya tisati tayambuka kuenda Kenani. Kenani naona ndo maridzo yepromised land. Isuwo tine promised land pano panyika tisati taenda kupromised land chaiyo chaiyo. Takatongorera asi tinosvika. Tinotenda kuti basa ravo mwana wakatisira mukoma Elaya ndoona kuti basa rakasiyiwa namai kotongoenderana naro mberi. Hapachadikurisira munzira yamaputati team B ando team A yavanaramba ndo team B. Saka ndinotenda kuti ticharamba kuchibata basa kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Zvamunoona hama dzinotafirwa isu tarasirwa negamba. She was in the national executive. Executive yedu zvataurwa naBishop ndakataurwa kumba pandakabata maoko. Haingopindwi. Unotopinda wapendengu wakuona kwangu wakapira sei. Ndaitauranga mukaka une mutuvi, une mashoronga, une cream. Mutuvi ndo unosara inenge mvura iya. Irimo mutuvi musangano. Asi nenda kuve nesimba musangano. Uri mutuvi kudaro. Koyo wamashoronga nenda kugadzikane mukaka. Asi koyo pamusoro cream. Ndo kwanga mune musikana nawo. The cream yepamusoro. Saka haiwa tarasirwa vakashanda zvakanaka navatsvakirai tikasirwawo basa tachifamba naro. Tiramba tichienda mberi nebasa kuti zvinhu zviendeke. Church ndiri kurwadziwa zvikuru. Ndaida ndichataura nehama yangu kuti singaizowirirana. Church yakufanira kuti ibvumidzwe kunamatira nyika pasina marestrictions. Hongu kune COVID. Asi nyika inofambira mberi kana kereke ikapuhwa basa rayo kuti pakasagadziriswa nyika yomweya nyika igadzirike. Saka tichata kuti haiwa chechi ngadzitanga kuti vanhu vaita social distancing makereke anamatire nyika nokuti dhimoni riri muno munyika rakaoma. Rikasanamatiriwa zvine simba tinowisirwa pasi. Munongoona mabatirwa akaitwa mapuraisi dhimoni rakabata. Mari yakabatwa nemadhimoni. Mukaona migwagwa yakarohwa nemadhimoni. Mukaenda kuzvigaya kune madhimoni. Mukaenda kumabowa kune madhimoni. Muhomwe menyu chaimo dhimoni iroro rimo. Saka nyaya inoda kunamata. Ndakagwisa nyaya yekunamata. Ndotenda vana kuti makashanda zvakanaka nasisipeni mukavapa kwatiri tikafamba navo zvakanaka. May God bless you. Tinotenda vanhu vaMwari vatitira zvakanaka. Isi tinonzwa kudziyirwa tangouya kutipe mashoko ekubatanidza. Handidi kuita sasekuruchirisa but in a short ivo varova kwazvo vese ndo template yanoda kuteera iyoyo vaita basa. May God bless you. Toda kutenda Advocate Chamisa, President VMDC Alliance nemazwi avo uyezve toda kutenda imese tasvika kumagumo eprogramu yedu nguva hatisisina. Saka chikamu chakuteera ndecheboard viewing chingobuda muno pane ma7 points mairi ekuti tiwane chikafu chedu towataenda kuGlen Forest. Vanyarikani vedu vachaenda pa7 point ekutanga. Maichimbetete vachavarakidza kana maasha atumirwa maichimbetete achavarakidza kuti ndeipi asi ndeyekutanga kuno ndo kunoenda vanoremekedzwa vedu pamwe navafundisi vedu and then vamwe tese veruzhinji kune imwe 7 point kana mama 7 point ari kumberi uko. Saka toda kutenda imese, toda kutenda vafundisi vedu. Nguva ino ndakuidzosera kwavari kuti vachipedzisa toita board viewing yedu tofamba nguva dzafamba kwasara 30 minutes chete panguva yatinodiwa kuGlen Forest. Saka ndakutongera kwamuri baba vamagari. Mazita edu baba masutatioverere mumaoko. Tafika panguva yeboard viewing yedu yatichatanga nevari kumashure uko kwekupedzisira uko. Tinouya tobva taona tobva tazarurwa apa tokupiwa tivabache mugwagwa vanobuda nawo vobva vabuda apapo. Kwaya ngatimbirwe nekwaya. Ngatimuke tose patanga board viewing tione mafambiro.
Nome ya wangu
Ese. Okuno, pero no, es que